Odi. Yezo, kondimi tete, mamukasei zvenyu. Oh, tagona isu walipika abambo wakachongwe. Nhai tete, musina kana miniti masvika panapa mobva matotanga kubvunzana namukoma wenyu here. Saka isusu hatisi kutomboonekwa sevanhu ka. Ndakukwaidzai ba here nini woshomore? Kundimhoresa mandimhoresa tete. Asi kana ndakumhorezai, saka chimwe icho manga muchidaiko ndiri chinyiko. Ndatowalipika abambo wakachongwe. Hameno kwavaenda kugarden kwavo uku. Vakuteta kunge vakupenga kababa woshomole negarden ravo iroro. Vanenge vachipenga kana vachienda kolima kudandi. Asi kana wabva kumbare makudya zvinenge zvaakunaka washomole. Ndimi munenge makutotungamirira muchitowanyepa kuti tenga ichi, tora zvakadandi. Ndizvoba. Nhai asikana, saka mafumira kubva kumba kwenyu kokuya kuzondidena panapa here. Ingada kuudzai wani kuti hanzvadzi yenyu aenda kugarden uko. Kana muchivada kaendeka kugarden ikoko nhai asikana, kwete kuswera muchindishungurudza panapa. Washomole wakambomamisiwa neni here iwewe. Ita hako mapwa yako iyoyo. Ndichakubata zvangu one day ndombonyatsokutsonda-tsonda. Unozvireka izvi? Unoka kundisapukira kaunoita amai wakachongwe iwewe. Tete ndiri pamutsanyo manzwaka. Imbomira izvozvo asikana please. Takienda kamu. Iwe mfana wewe auziva here wewe ye? Una ipapa takutopinda muvillage wakagara kumberika. Kuda kuti vanhu vakakuonawo vanobva vafungidzira kuti ndiwe unochimhanya seko naye mfana wewe ye? Chikombera. Handiti ndaita kuti iye agare kumberi kunoku nekuti this is their village ka. Ndiye anotoziva karodi dzachona kuti dzofamba seiko. Handiti seko chida kuita uchildish nezvinhu zvisina maturo wewe. Maturo ndiwo ausina kaiwe neumwe wako waibata. Iye umwe wako anonhuwa wetu. Kana zvichinetsa ka tongobva ipapo waiziya kandotongorowa waimonerera yacho waibata ka. Iwe uda kupinda muvillage muchirowa waimonerera. Uda kuti vanhu vevillage vakuona kunge ndiwe unorira ka. Uye muganga ndomushinga uyu. Chibaba, mamadi kuti titizire kurusi kwenyu mimi kana makarongeka sitereki. Handitokuona manje Sauro. Makonera tushoka turi pasi pemahewu. Handitira? Iwe siyana naye mani iwe. Chikombera wamuziye here kuti anovhurika. I'm just worried ka kuti ndosikorarama seko nemaconditions ekumusha rehashi kudai so aya. Newe ushomole. Munogezera kupi? Obviously kurwisi zvemukoma wangu. Iwe anogezera kurwisi ndiani ende ambuya vako wazvinzwa ka. Inde vakanoda kusaiza musangane wewe ye. Uda kutotitoresa nenjuzu dzenyu dzekukatsukunya ukoko ye. Iwe miswa iwe. Panotaura zvokuvhita chii chaunodayira Chikombera. Dai vari kana mani like rega vakomborena. Zvazvitombori nani waiziya. Chitongoti to be for few days ka so that we can lay low ka otherwise andu yekumapiripiti kwakadai so. Kwete zvekunyepa kantsaka mani ipapo hamunyepe. Hazvishamise izvo zvichitosvika ruzevha rwese rwakatonganaka. Vachitochema kufa kwamudhara mugabe waiziya. Ipapa panenge wakatozvinzwa last week kazvekufa kwaBob. Wamboona rodhi yandiri kudhiraivha mashatiro yakaita here naye Chikombera. Usaiti kunge une mamhepo iwewe. Stupid man. Amene iwe take game iwe. Amene kana madokwane ndo varotofambira nyaya dzacho ko handiti ndiwe here anaona mwana wako ava. Wakabikwa nembwizhu. Uri kuvava mani. Nemasabhuki ninyepai. Ipo mune mchunga doro apa mune mchitarisira chi. Handi doro ritotomira kudhakwa. Ndizvobanai. Iwe. Ndaramba kudhakwa here nini kana kuti ndiri kuti inini doro racho rakabikwa nembwizhu uye riri kuvava. Nemasabhuki. Mambobhadhira mari kwedoro rotiri kumwa iri. Iwe. Kutanga rini ndichitenga doro inini mubhuku munomu. Iwe handi unotoziva hako kuti zvese zviri mubhuku munomu ndezvangu. Saka ndotengere doro rangu. Peno tatopuwa mbuku izvidzidzika noti tiribotengaba. Chino anozozara chipo vanhu vatenga kani. Kupata muchiburitsa mari. Takumwatsabwa manje. Ndezvako izvo Katsukunya. Iwe Katsukunya gara zviya wakati iwe Facebook inonyatsoita sei chaizvo. Because inini zvekuzogariswa pasi nana mamboka. Kana because ndowaziva havatane kava kuti tanzi tiri vapanduke. Inini ka mano anobuda nekuharare uku mamwe acho handitombomafarire kana kamwe chete ini. Kwaiwewe chako ka kunoenda paFacebook pochete. Zvimwe zvese unozviboya ipapo. Mabasa aripo, mashopu kwai aripo, mayerobhoni aripo. Ipapo Katsukunya usikono here kuti wakukanga here umwe wangu. Shopu ingakwane mufoni mumushuwa. Nino ndo paribondijekera ba ipapo. Nokuti andoti kwa vanhu vanotengesa ipapo kawaripo. Ukada mukadzi futi unondobaya uri kuda. Obva atotanga kutaura newe. Tokonotoboyoka muwarungu. Tikasiya zvavanoshomori notsabwa dzawo dziye. Warume soka. Watanga manje kushora mukadzi wako pane vanhu manje. But kana uri kumba uku unenge usingatogoni naye. Tokuzivai vana Katsukunya kaimi. Yofunga ndikabuya mulungu paFacebook ndikagare tusvipa toto manje nini. Wakunyeba manje. Yeno shamwari. Lero pano kana mbodza anoziva zvaitibatsira. Wanokona kutoboya video paFacebook ipapo. Ukandonyora kuti Romeo Gasa. Zvambura iwe. Inobva yatobuda ipapo. Aizi, kompurisa wangu. Kwakanaka here kwawasvika uchifemerikwa kudai so.
hazvina kumira musho varume kunze kwashata uku. Iwe kashangweyo ndikakutsemura mbama ibodzi ipapo noziva kuti unotaura zvisvino here iweyo. Ndakakunyepa iwa pfana kuti siye mbanje makatetekera chere muribe ude chinyi panapa takambomwa tese remagumbezo. Katsukunya chimbomira iyoyoyo ndati kunze hakuna kumira musho. Kuchiko naiwe marangisha kwaitikeiko? Pakashata kune mota yapinda mubhuku muno ndaiona indiri pamusoro pegomo apo inenge yakutosvika. Mota? Hongu inenge mota yehondo chaiyo. Taparara varume. Shit. Iwe Katsukunya enda unoridza hwamanda ka vanhu vese vaungane padare ka. Iwe marangisha chidzokera kamugomo kaunodongorera ka kuti mota iyoyo iri kumhonanga kupi uye dzakakakutarisa kuti vanhu ivavo ka vakatakura zvombo zvakaita sei nekuti ihondo yatouya iyi ihondo iyi. Ndakambozvirekete zvana Sibineti kuti ngatirege kugadzira nzira tinounziwa hawengi munomu mukati kwahiye tida kuitira ngoro dzedu dzomapuno chiona imanje kwauya mota ndo matorero akaita nyika wayapo kutanganwa pambe pfumo watodzoka pokare varume soka gadhe rangu imbomira izvozvo kana iwe marangisha udze vanhu vese kakuti vatakure zvombo zvese zvavainazvo ka hatorwisa this time hatife takasvinura sematemba isu. Kuti nditori nerekene yangu ndowasakadzeresa bhuku. Iwe mira izvozvo kana yakomana ndichazokuudzai sofa handiitoni. Ovo wonyika inobaba ndoyoropa chera chimbambaira chera. Vasikana kunze hakuna kumira mushoko kwauya mota mubhuku munomu mota chaiyo masikati machena akadai. Mota hongu vasikana yadosvika ipapapa varume vese vadobuda mudzimba vadounganidza zvombo zvose hanzi vanhu ava vauya kuzopamba upfumi hwedu. Yezvo apa baba ushomole hapo pano kwakabatweko kwakaurayiwa naye masikana. Imi munodoti akabahwa kwekuita sei kwacho seko mida kuita sezvinokuita murume kunoshamisira. Isi vamwe dai taidovada varuma dai tidori navo handei kune vamwoko tinohwa kuti imbori nyaya yeiko. Imi kwatikabhombwe koko. Hamena asikana asi ndichandoziva ndechekuti hakuna munhu atambodopinda nemota mubhuku medu muno kubvira nekubvira saka pakadoipa. Zvakaoma ndofunga ndiko kuguma kwenyika chete kwakareva uko handei tinoona asikana. Yesaya ndikakati murangu ndiyandakati shokari serious maziya auteki driving school kugeza maplace team kana mchinge mazoraga kana chida legit driver's license repapo chairo maziya tibate isusu yauteki driving school maziya tokuisa driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo tine maisatra zarogara kanota badness maziya zokuti chibaya kunotora chitambika hapana zvekudzoka katutu zviya unenge uchiketa zokuti chingosvika uchingorodaiso wogotonzi bwa maofisi zedu ari padhuze maziya muno maharare CBD panamba 2 Robert Mugabe ofisi B2C maziya uyatitaure kana kuti munongobva womva maziya panamba zedu dzanenge sapaskiri nazo apo dzo maziya kana makuuyaka muzazokanga kuti road lulu maziya kana kokopina tombotomvera namana